Kazivai mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare muchirongwa chedu uko kwatinowanika tichisangana nevanorapa mune zvakasiyana-siyana. Muzuva ranhasi tiri munzvimbo yeMutorashanga tiina Sekuru Matuzvi inowanikwa iri nyanzvi pakurapa pachivanhu. E, chandabata pana sekuru ava ndechekuti sekuru vakatanga kurapa vari mwana mudiki 1970 nanhasi vakura varimo muindustry. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndafamba na Fiona Nete. Ngatisanganei nasekuru tizvinzwire kubva kwavari kuti vanobatsira sei. Kaziwai mhuri yeZimbabwe, tinokugamuchirai kuchirongwa chedu uko patinosangana nevarapi vakasiyana siyana kungave kuri kumapostori kana kuchivanhu. Muzuva ranhasi ndina Sekuru Matuzvi tiri muno munzvimbo yeMutorashanga. Zita rangu ndinonzi Fiona Nete. Ndoda kukuyeuchidzai, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ini ndinonzi Sekuru Matuzvi, ndiri murapi. Ndakatanga kurapa gore ra 1970 ndichiri jaya ndisati ndasvika pano pandasvika kukura zvino ndaakuma 77 years. Ndinorapa zvirwere zvekupenga, vanopenga vachipaparika, ndinorapa izvozvo. Vanozvimba makumbo nedumbu ndorapa izvozvo. Pfari vanopfarima kufa nokumuka ndorapa izvozvo. Uyezve zvimwe zvirwere zvese zviduku zviduku izvi ah, izvo handinangari izvo tongozvapura izvo zvirwere zvihombe zvandataura pano kuzvimba dumbu nemakumbo ndosvapura atu ndinopenga mhengeramusha dziye dzinonzi mhengeramusha dziye ndinorapa pano Uyezve kana vanonzi varwa nezvivanda zvidhoma zvichiiko haiwa izvo todzinga izvo hatinei nazvo hatombozvioni kana kuzviona kuti chidhoma chocho chinyi ndorapa pano izvo ndo basa randagarira pano hakuna rimwe basa randinoita basa randinoita pano nderekurapa chete ndofunga ndatenda Zhinji vangade kuziva futi kuti imimi muri n'anga here kana kuti muri svikiro? Aiwa, ndinosvikiro. Aha. Svikiro roro ndakati matuzvi. Inini zita rangu ndinonzi Mishek Robson. Ndati matuzvi ndosvikiro racho. Inickname here rekuti matuzvi kana kuti ritori zita? Ndo zita racho resvikiro. Aha. Alright. E, vazukuru vangade kuziva zvakare vane matambudziko akasiyana siyana vangadewo kuziva zvakare kuti e, matambudziko akaita sembereko munobatsirawo zvakare. Aiwa mbereko ndo basa atoshanda iri. Mm. Ndorapa zvembereko kuuchika. Mm. Haatouchika izvo kana vanhurume vasingamukire vakadzi vane zvibereko zvakaita sakusaiti aiwa togadzira izvo. Mukati vana varume vasingamukire munorevei? Toreva murume asingabate munhukadzi mm -hmm. eh, ane shondo yakadonha yakafa mm -hmm. toita kuti shondo isumuke mm -hmm. nekusimbisa urume hwemurume kuti uwe unosika rudzi mm -hmm. mm. Right. Rimwe dambudziko ranetsa muguta reHarare nderembavha. Vanhu vanetsekana nekubirwa. Munobata here mbavha? Zvokwadi kureva nhema hatikwanise kuti ndingakunyeperei kuti ndobata mbavha inenge yaba kwete asi munhu wabirwa iyeyo ndowandokwanisa kupa mushonga wekuti waba wacho aremare maoko kana kuita mhengeramusha kana kutenderera nazvo akazvitsiga ndozvandokona. Ko anozoziva sei kuti ndiye uya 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 akupenga? Izvo vanenge aba uyu akufamba mukati meguta imomo unoona nemaonero kuti munhu wandakatorera mushonga kuti uyu ari kupenga zvakati zvakati uno anopenga achidzokera shure haapenga achienda mberi anopenga achidzokera shure kwakaba mhm. ndikwaanopengera haanopengera kurutivi anopenga achidzokera kwaakaba kuti aonekwe Ko zvinozoita here kuti ini kana ndaziva kuti akandibira ndiyeyu ndaakuda kuti achiita right ndinokwanisa here kudzoka kwamuri futi kuti mugadzirise abengenuke? Eh, kusunungura hakune kusunungura hakune mhaka yekudzokera kwandiri. Kusunungura kona kusunungura ega muridzi. Ikoko kwaanenge ari ndiye anosunungura. Ndingati ndamupa banga, watora banga wabayira pamubhanana. Wabaya pamubhanana paye, kana wawana munhu akamubira, anodzura banga rake. Wadzura banga rake worowa munhu nesamboko yemuinza wekananga, wapepenuka. Zvake zvaita zvatopepenuka, asi anenge aripwa. Ko pane vamwe vazukuru vanoti izvoni tanetsekana zvikuru, murume wangu chipfambi chanyanyisa. Pane zvamunokwanisa kuvaitirawo kuti Aiwa, zvekubatsira kwomunhu anoti chifambi chanyanyisa ka, zvinoda iye mukadzi kana achida kuti murume uyu akati agare zvakanaka pamusha, asaite zvekufamba. Aiwa, togadzira kaizvo kuda kwake ka. Hatizoda kuti tisunge murume kuti asamukire vakadzi vamwe kusango kuuraya. Alright, pa iye nhau yekusunga yamataura iyi, pana sahwira wangu ari kuAmerica ari kuti iye mudzimai wake anenge ari kunyanya kufamba famba, ada kuti amusunge. Zvakaipa here kuti Isu hatisunge kana tichidaro kusunga mukadzi, kana kusunga mukadzi anoshupa kusunga nokuti haukwanisi kumusunga mukadzi ane chibereko. Zvatoita mukadzi osa ruware, tinomuisa ruware mukadzi iye kuti haakwanisi kusangana noumwe murume, haapindi murume mukati medumbu rake, tovhara suo. Zvekuti mukadzi uye kana tamudaro achazowanikwa nemurume wake pachena, nokuti anenge akuti asangana nemurume wake, anoona akusangana naye, ozoenda kuchikomba ona haichaiti, ndo paachabvunza murume kuti wakandiita sei. Murume ndo paanenge akuti waonei. Ndo chiziso chemurume kuzoti o uri fambi nai, zvino ndakugadzirisa manje, watoguma. Ndo zvatoita mukadzi zviri zvadwara. Ko kana ari murume ari kudaro, mukadzi achida kumusunga? Kana nyaya mukadzi achida kusunga murume, pano kazhinji hatitendere zvakadaro, nekuti tinoona kuti zvinoparadza musha. Ukasunga murume ouya kwauri bonde rimwe chete, ozoenda kusango raramba, murume anyatsoziva kuti ndiwe wandisunga, mumba munoita mheremhere. Ko pane vamwe vari kuti izvoni mumba maagere nemudzimai wake vakaroorana, asi havacharare mubhedhuru rimwe chete, apa kunzwisana chaiko chaiko hapachisina, uyo akuita mazvake mazvake, asi ari kuti mukadzi wangu ndomuda, hameno kuti chii chapinda mukadzi wangu. Anoita sei munhu akadaro? Kana zvakadaro zvekuti wakuita mazvake, wafamba kwake, wafamba kwake, izvo zvinenge zvaakuda kuti tibatanidze vanhu vamwe chete, odya ndiro imwe chete, odya ndiro imwe chete. Isisu kwedu tinenge tichiti mushonga werudo, werudo. Vamwe vanoti mupfuhwira. Ndiwerudo wekuti murume nemukadzi vanodya vari vairi, vadya vana vairi vaite munhu mumwe chete. Ko pakawana mumwe anoti ina handidi kudya, iye achibika, aiwa, pakubika kaizvo hazviudze munhu ndikukuisira mushonga kuti tidanika, hazviitwe kudaro. Iwe unenge watsvaga mushonga wacho, ndionesa ndiro macho muno muriwo, pakumedza watanga wataura kuti shamwari wandimedza ini, iwe neni takutogara tese, hatifi takasiyana. Kudana kwatakaita pakutanga ngokurambe kuriko, muchimedza sadza renyu muchidya. Ko zvino ungamutaure kuti ndakukuisira mushonga kuti tiite tudu, iye achibvuma? Hazviiti. Kana mai ari apa haangabvumi, hadi. Asi unotomuti aiwa ka, ini ndakutoziva. Kana ari mukadzi anokuitirai futi saizvozvo imi musingazivi, isu tositopa mishonga yacho, ndinobva kuno kwatirisi madziremba acho. Angakuudza here kuti ndoda kukuroya? Kwete. Anotokuroya usingaziviki. Zvakangofanana nekupana mupfuwira. Ko kune vakatizwa nevakadzi aane makore kana 5 vasiri pamwe chete, achida kuti mukadzi wake adzoke, munokwanisa here kumuyamura? Izvo zvakanaka zvikuru izvo. Izvo ndezvekuti munhu pane mutombwe wekuti unofemba kuputa sefoja, uchidaidzira mukadzi wako akaenda Britain, akaenda kuEngland, amai dzokai muchengete vana, musagare muri musango. Zvokwadi amai vanodzoka, mai vanodzoka. Mutombo uyu tinosanganisa nesakira retsoro kaya kanoti checheche kanodaidzira uchi, ndokatosanganisa nemutombo iwo, woputa wakamira pamusuwo uchisheedzera mukadzi kwakaenda. Wakarovera kupi? Ukaenda kuSouth here? Ko uri kupi, kuZambia? Asi nhasi ndinoda kuti ufunge kumba udzoke. Otodzoka. Marara makadaro, motora foja yasara kuputa imwesa kumusoro, munoona vhidhiyo yake yese zvaari kuita ikoko, munozviona. Kwete haasi kuya, munyatsoona kuti hapana mumabata, munyatsoona, nokuti ndo unokuratidzai kuti ari kuyaswa. Ko kune vamwe vanoita zvemagirazi, munoshandisawo girazi? Kwete, panapa handibati girazi. Aiwa, vagirazi ava vanoshandisa nemawo nokuti kwakasiyana uku, kumwe kwacho kunenge kuri kuromba. Zvino inini ndine mhuri yakawanda pano, vana ndinawo 24. Handinawo vana. Une mudzimai one? Madzimai ndinawo vatatu. Alright. Vazukuru varipo 22, zvizukuru izvi zviripo zvishanu. Handina kana umwe chete anoti ndakaromba kana kuuraya kana kuti handina. Ko tine vari kunze kwenyika, kunana South Africa, kunana Britain nekunana America, vanoda kubatsirika, munokwanisa kuvabatsira pafoni here kana kuti zvinotoda kuti ivo vauye kuzobatsira? Ah, kwete, handidi venhema. Kuti ndimubatsire pafoni, mushonga wangu haukwanisi kusvamba ikoko, zvekuti dai kamera yenyu yaipinda mudare maiona mishonga yangu iri mudare, mainyatsoiona kana ichivheneka ichiita zvekuti ngwe, munonyatsa kuona mishonga iri mudare, kuti handikwanisi. Ndotorapa munhu ndiri pano sechipatara. Handikwanisi kurapa munhu ari kure. Izvo vamwe ndabudisa zuro, vamwe vabuda nhasi wekumutora shanga, vamwe wekuHarare kuChitungwiza kubuda nhasi, mutora shanga wabuda futi nhasi. Saka munhu anofanira kutoti auye kuti mumubatsire? Ndinorapira pano. Ko kana inini ndikatumwa nemurwere kuti ndienderewo, haasi kukwanisa kuuya, ari kure, zvinoita here kuti ndiuye kuzomutorera mishonga? Zvinoita kudaro ndozvokuti munokwana kunotora mushonga, asi munhu anoda kuvhenekwa, anoda kuvhenekwa kuoneka kuti chirwere chake chakatanga sei, chakauya sei. Chaoneka chirwere chake kuti chakauya pakati pakati, ndokuti ukwanise kuzochinunura kana kuchirapa. Zvino ukati afembera afembera, ah, ucharapa kacho chisingarapiki, nokuti unonga uchidzwa nhema zvisiri izvo zviri kurwara munhu. Asi iwe kana uchimuona wega, pamwe usiri mudzimu, uriwo wega murapi, unonganyatsoona kuti munhu ari kurwara nechakati, chiri kushupa munhu chakati, obata pari muchongwana. Zvino ungati ndotakura munhu ari kuBritain uko, pamwe mwabva kuye muchiuya kuno, wasara akutemewa nomusoro, imwe wauya muchiti mudumbu, ndokupai mushonga womudumbu kuye kwaano musoro, ah, muchadzokera kuno zvakare, hamuchadzoki kwareba, mosvika kwanzi mumwe manani musoro ndo wangu nditema. Asi chakonzeresa kuti musoro uteme mudumbu imo, kana kuti makumbo adzimba mudumbu imo. Zvino tinotanga tasuka mudumbu macho, tasuka guru, tozokurapai. Munoshandisa chii pakurapa kwenyu? Fodya here kana kuti? Aiwa, mutombo chaiyo, midzi chaiyo chaiyo yakatozara mudare. Mukabva pano, kana kamera isingano, munoona yakatozara mudare, dziro nedziro. Ko kune vamwe vasingade kubhadhara zvikwereti? Ndoyazoziva kuti uyu ndamupa mari yangu, shamari ndipowo kani, hona ndatambura, ndipo $2000 ndamupa, o chidzosa mari yangu, haachadi nayo. Ndoita sei nhai sekuru? Ah, izvo ka izvo zvotoda munogara naye muchava uyu anonzi muchava, ndiandoda izvozvo, nekuti vanokwanisa kuromba. Manje ine handikwanisi, hatidi zva handikwanisi kuita chakaipa, ndokwanisa kurapa chete, nekuti uyoyo kana mukati mutaure naye chete, chamunganana kudai, munenge makuda kuti mari yenyu zvaisiri kuya, makuda kumukwadza, ndizvo muita. Manje handibvumiri ipapo, ndine against nechirwere, ndozvandakamirira. O munospecializa nekurapa? Kurapa, sezvo mauya paya pa ndimaona pa pakanzi chiremba. Ndo basa rangu, ikliniki yechivanhu, ikliniki yechivanhu. Handizokwanisa kuita umwe wekukwadza. Ah, vatotonetsa, nokuti vanokwadza vacho ndo vanenge vachida kundibatsira. Zvino kana ndakukwadza ini zvakare, achabatsirwa ano? Huyai munotambudzika nezvirwere zvakasiyana siyana. Ko zvikwambo sekuru? Haa, zvikwambo handipi. Hamubatsire? Ah, kurova ndorova zvikwambo, asi kuti ini ndichikwambo ndipe umwe, handina. Aiwa, hatisi kureva kuti kupa, asi kureva kuti kubvisa Ah, zvikwambo. Izvo ndobvisa izvo. Ndobvisa zvikwambo, ndobvisa zvikwambo, zvishiri zvese hazvina basa kwatiri, zvinhu zvisina basa rese. Vanoda kukutorai vachiti hande munogadzira musha kwedu, munobvuma? E, kutakurwa kuno unoende kumusha kwavo ndinobvuma, asi chinorema ndechekuti simudzo yangu ndo inozomuremera, kuti vana vasara vachibata mari yacho kuno, ndikanofira mberi vana vasara vachidya. Sumudzo iyo ndo inokudzimba chete. Danga remombe ramunoona rakauya nokushava, handina kutenga, handina kumbofa ndakatenga. Danga remombe ramukuona rakauya nokushava. Mune 12 dzakatobvamo kushava. Zvino munhu ungakupa mombe iwewe usina zvaumuitira. Ndongoti na mombe yake ndoyakukupa. Kuti hengu mombe yangu iyi. Yose zvamuitira. Zvikwambo zvo zvimwe zvorova mombe kumagunje uko. Takazvizvapura. Vanotadza ku mombe inorima gwai mani inorima ndiro vanofugamisa iro. Ko vazhinji vanombobvuma ka vachiona zvinhu kana muchiti masvika pamusha pemunhu mabata nyoka vanoda kuiona nyoka munoitawo here izvozvo? Ana tsika mutanda ndevana tsika mutanda iwana tsika mutanda nesu tine mutsauko. Vaye vanoita zvokuti vanotibata varoyi. Isisu varoyi vacho totorapa. Hatizivi kuti uyu ndomuroyi, uyu ndiani. Anenge angouya pano achiti achihwara ari munhu ndorapa. Zvino uyo anoti uyu ndiwo muroyi, une nyoka iyi, une chinhu ichi. Ah, zvimwe zvacho zvinenge zvisingaoneki kuti ndezvavo. Vanosara mumashure macho vanhu vachirakatika vachifa, mabva munhu achiti ari kubvisa uroyi. Ko vanhu varoyiwa nana? Tosara tichishupika isu kurapa futi. Asi vati tabvisa uroyi. Avo nesu takasiyana. Avo mutambo kuno vanga vari kumapato matatu. Avo mutambo wokuti tikubata varoyi, tikubata varoyi, tikubata varoyi. Ai zvende zvavo zvekubata varoyi. Isusu hatibati varoyi. Ko vane minyama ne vachida mishonga yemaraki munovabatsira? Izvo ndinosuka izvo. Ndinosuka izvo. Ndinotora jira rangu jena nedhishi jena nomushonga wangu ndopfeka gemenzi ndoenda naye kuchido ndomusuka. Woenda naye kurwizi? Ndomusuka murukuru. Kana kupromotwa pabasa? Azvo ndozvo ndozvo mutambo varimo muHarare vari kupromotwa masajeni masajeni zvamunonditaurira izvi ndo mushando wotoshanda kaiko. Izvo ndo zvakanaka kaizvo. Ndo zvinotipa pfuma kaizvo. Kwete kuti ndingada kuti aite zvakadai ndingavapenga handiite zvakadaro. Handiite zvakadaro. Asi zvekupromotwa izvi zvamataura izvi. Ah izvo ndohwisa izvi. Ko vanoda kusvitsa mudzimu? Kumutsa mudzimu? Vanonga vane mudzimu vaida kusvikirwa vaya, munoribatsira here dariro? Tinodzutsira. Tinodzutsira. Awo ndo kwedu manje. Awo ndo kwedu todzutsira. Kana ari makuringwindo kana dziri mbira haiwa todzutsira. Kana iri humbakumba ndoipano. Saka makatanga kurapa muripo panapa here kana kuti maimbori kumwe? Aiwa ndanga ndiri kuDande. Kupi kwacho? Pachitsungo Makuwatsine. Kwamukunonzo. Ndokwandakaberekwa. Alright. Uyo mambo waidzi akafa nguva yehondo ndiye anga ari sekuru hanzvadzi yamai vangu ini. Kuguruve zasi uko. Pandakaya kuno ndakaya kuno kare kare. Ndaimboshanda ndiri foromani papurasi. Ndikaita manager wana Ponderosa. Panguva iyoyo yabviswa varungu atandaidza varungu. Ndobva ndayapa. Ko sekuru ndingade kuziva kuti imimi munozvikunda sei? Mukadzi wandinaye nini one anotondinetsa ndoshaudza ndodii? Imi muna vakadzi vatatu munozvikunda sei? Ah, iri bonde? Akomidzika. Komidzi ndo basa rainga. Zvekutoti ndichida mushonga munokwanisa kutoita kuti ndinomira kana nevakawanda. Izvo manje ndo zvatisingatenderwi kumusangano wedu. Musangano wedu unokupa munhu mushonga ane mukadzi. Asina mukadzi musangano wedu haubvumi. Zvino zvekuti akupai mushonga mauda unoti apa mapinda apa mapinda mapinda zvinga kuri kuda kwenyu hatizivi kuti imi muri kunoita izvozvo asi hatibvumi zvakadaro. Ko kune zvirwere zvimwe zviriko sekuru zvakaita saana kensa nezvepabonde izvi munorapa here? Tichirwere tumwe tamuri kuti ati pabonde tinongoti isisu tingangosiyawo chirwere chakatanga kuuya chenyika. Kuzoti chese chakare kare chese dhorobha chiisongeya chii kuzvimba kuzvimba muno muno haizvo hazvisi zvirwere zvatakatanga nazvo kare zvese izvo hazvisi zvirwere izvo. Izvo mati kenza icho kenza iri pana pakawanda kuita kenza yemezamu yekuita ronda kwoita imwe inenge iri kuzasi kwoita imwe inenge iri mukati mumbabvu. Zvino iyo ndo inoti netsei yemukati membabvu nokuti ronda racho rinenge riri mukati ndo rinoti netsei. Iri riri pazamu apa riri pachena asi kana radzika zvino kuti ratasvika pambabvu apa rinenge rakunetsa asi richitanga tobvisa. Richitanga tobvisa. Ko mune here zuva ramunoti iri handife ndakarikanganwa munhau dzenyu dzekubatsira? Pane here zuva ramunoti ah, rimwe gore pakaitika zvakadai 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 mubasa renyu rekubatsira? E, chokwadi ndingati langa riri 94 pandisingakanganwi pandakarohwa nomupengo akandityora chigumwe ichi icho masesheni andakasonwa akandityora chigumwe ichi mupengo nebango nepamapureti wandairapa akandityora chigumwe ichi ndiri kupondoza famu kutroni akandirova nebango akabvisa pamapureti pana mapureti ndaakuti ndibatsirei achipwanya migoro yevanhu kumapombi ndokuzondisedza kwandaa ndiri munhu wenyungu yamhondoro pandakaenda zvikanzi yaiwo ndowandiri kuda wacho ndokuti bango pano iyi ndinovhika bango rechigumo chibwa ndakaramba ndakabata kusvika ndarigira pasi mhengo yangu ndikasunga nebhabhuru naandisati ndaane simbi ezvino ndinadzo simbi ndikasunga nebhabhuru waya ndakamuhwina uye ane vana 6 nhasi ari kugara pahaya kana achinzwa anonyatsozvazvo kana achizonzwa ndozvozviburisa aipenga ato right ari right izvo ane vana 6 ari pahari kufamba yekutroni ari pahari Saka mati mimi vanopenga munorapa? Airo ndo basa randakamirira. Ndo mombe dzakawanda dziri muto dzekupenga. Ndo dzakawanda dzamu ndingakuti mune shanu dzevanhu vekupenga. Ko pane mumwe muzukuru wenyu sekuru ari kuti ganda rake iri akuita kunge musope. E, akutanga kuchinja ganda rake saka ari kuti pane here sekuru vanokwanisa kundibatsirawo kana gogo vanokwanisa kundibatsira kuti ndidzokere pamwiri wangu wakare? Aizvo zvakanaka. Uyo anopiwa mushonga kupota achigeza, kupota achigeza. Pakugeza kwavanenge vachiita mushonga unopinda kunyange une tumhopo mhopo tunopera. Kana une tumhopo twaunato so tunopera. Anogeza mushonga, achigeza mushonga ganda rake inodzokera paganda panga riri kare. Mushonga wekugeza chete, hatina mumwe mushonga wetombo. Aha. Saka sezvo ari kunana America zvinoita here kuti e, timutumire mushonga ikoko kana kuti anofanira kutoti auye mugomurapira kuno? Zvakanaka zvinhu zvmbiri zvandambobva ndichidzokera. Mushonga kana taugaya waita powder unogona kutumirwa kuenda nemasimba enyu, unogona kutumirwa kuenda kana uri powder. Kana ari kuti haakwanisi haakwanisi, asi seuyo wamuri kutaura kuti ane zvekuchinja ganda uyu unogona kutumira, asi chizhinji ndinge achida kuona ganda rake kuti rakaita sei. Ndo zvandiri kudzira maningi zvanditi Ako akatitumira mapicture because ari kusimbisa nyaya yekuti haasi kukwanisa kuuya kuno. E, tikaona pikicha yake zvakanaka, ndinonga ndingachiona pikicha yake kuti ndiye munhu wacho, ndichionawo zvaakaita ndoziva kuti pada chakati apa, kwete ndongoita zvatisiri kuona kurapa ndiri murima. Ah, kazhinji handiwanze kubvuma izvozvo. Ndoda kuona kana mandiudzira pikicha yake ndikaiona ndoziva kuti haa akadai akadai akadai, ndizvozvo. Ndingatotadza kurapa pano chinhu chandingapedza kutaura, ndingatotadza kurapa pano mheta makumbo yakakuwara kana yakatsikwa, ndiye andingatotadza kurapa, asi watonhora makumbo ndosumudza. Ndovimba chirongwa chedu ichi madzidza zvakati wandei. Ndandina Sekuru Matuzvi muzuva ranhasi, vanowanikwa vari murapi vedu munzvimbo ino yeMutorashanga. Isu takuwanikwa takudzokera kuguta reHarare kwatabva. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kana muchida kutibata, you contact us panamba dziri kubuda pascreen dzinowanikwa paWhatsApp, munokwanisa kufona zvakare.